pane munhu akati hasta asi unotya kugadzira vhidhio reNaiza Boom versus Nakai Tsuru. Ndakanyatsoziva kuti aya ndo anonzi because Nakai Tsuru is an award-winning script writer and a film director, whilst Naiza Boom is the biggest YouTube channel in Zimbabwe. Saka competition ichange yakapenga. Saka guys, ndoda kuti munge mchiita pavhidhio rinoni ndezvekuti muriske neni muvhidhio rinoni tinyatsozobva tine answer kuti Naiza Boom versus Nakai Tsuru ndeupa akapenga, toda kuzviona. And likely you have me, inini hapana chandotya, sevanhu kuti ndotya. Guys, remember, kune vasingandizive, for those who don't know me, I'm Hasta, and I'm professional YouTuber. Toda 100,000 subscribers. Saka competition ngaitange. Ndichatanga nekuplaya ka 2 minutes clip kaNaiza Boom, ndozoplaya 2 minutes clip yaNakai Tsuru. Toda mbonyatsoona ndeupa akapenga paacting, location, wati chichi ngatione. Zvitombozvifavira zvako state negoma usiku urefu. Ndinenda kuzvimanager zvese izvozvi zvandikuona ndezvangu da kuzvimanager zvese izvozvi. Hapo ngati inda kumboenda kuseri kwa ndimbonotarisa kuti kune chifuti chimwe ikoko. Chirauro timoita zvehobe panapa. Tokona tona mureva mheru iwe. Ha. Takaipa baba. Aiwa. Zvazvitizvo. Munoma muskuita pachena chamuna zvodzana zvefair churches. Isuma ndichokadwa kuno kumusha. Pamwe ndogara muHarare. Imba dzawasingazivi kuti dzakashandurwa sei, havana kana zvinhu zvamutomboziva. Munona majereka ichinaso kudzema ndienda kurunga. Izvo so. Mangwara makuseni kuchiedza ndikudzokera kuHarare kunoita hondo. Kana tese tichipa ngatifei. Munhu agara imba yasiri kuzoti yakashandurwa zvakaita sei. Manzo mama. Pambacho mauzati pani pangu pachipoti apadi kana kukula. Pambacho. Manzo. Azviso zvinhu zvatiragadzirwa namudhara wedu izvi. Manzwa. Zvezvokunzi unozode musachikidzirwa mangwana ndikunoita hondo. Ene zvinhu izvozvo ndatotaura izvozvi nhasi. Mangwana makuseni kuchiedza ndikuenda kwarara kunoita hondo full stop. Iwewe Blake. Iwewe wangoripo. Paiverenga wivu. Rababa vako. Namanga aripo. Aida anga aripo kusanganisira ini dandiripo. Wiwi ikanyatsotaura kuti zvinhu zvese mabhizinesi ataiti ndedu, imba yataiti ndedu, baba vako iwewe Blake vakaiti ipiwe mwana wavo wavakaita nemumwe mukadzi asina kushandira zvinhu, zvichireva kuti baba vako kwavari izvezvi mwoyo wavo uri kufara nekuti uri pavakati uve uri kunzwa mwanangu. Saka zvako zvauda kutaura kuti hanzi ndinonoita hondo, ziva kuti pakati pedu panapa pana kana ane sendi kana kobi, ukasungwa ukaendeswa kucheri, hapana anokuteera ikoko. Saka iwe uteerera, baba vako vakati iwe unofanira kugara pano ndo patichagara. Guys, tisingadi kunyepa, this video and this series was perfectly done kunyaya yescripting nestoryline. Hani mukuona video iri inonzi pfuma yababa, vana vakasirwa pfuma nababa wavo, vamwe vana vakaendeswa kudhorobha, vamwe vacho vakaiswa kumusha. Saka manyesozvoona kuti vakaiswa kudhorobha vanga vasingatozivi chero swimming pool, zvichizoita bring saying nyaya inonzi mapudzi anowira kusina hari. Hani muzviona ava vaitotadza kuti havasi kutoziva zvakawanda ende havanei nazvo. Ava vane basa nezvinhu zvakawanda. Blake akunyasotadza kuti akangwarisa ndiye akaiswa kumusha. Ende apa ndanyatsofarira kuti Blake character yake anga achigona yekupopota kakupopota kakapenga nekakudzikamira kakakaita dhafu, then dhafu abva azopindira samai vevana vachiita kuti vana vavo vanyarare achivaudza vachididi. Saka apa Naiza Boom tikumupa 10 out of 10 because script yakapenga iyi nestoryline nechekare pfuma yababa. Anomuzvona apa tikumupa 10 out of 10. Chero location ndafarira kwavaenda uku kumusha, vanga vari mumba yeHati, ndatozvifarira kuti vanga vasiri kuti deva actor futi vari kana kuti parodi vachida kuteedzera kuti vanhu vekudhorobha vanga vari pakaita parodi, zvasinganyatsonakidza but vanga vakagara mukati memba. Kwezvino ngatichiona kuti Nakai Tsuru akatifungire, but tisati taona kuti Nakai Tsuru akatifungire, ndokumbira kuti kana uri munyowani pachannel ino naHasta TV, I highly recommend you to subscribe because this is the most unique content that you ever find in Zimbabwe. Ndopanapa patinobura unique content. Nauti unique content. Yes, ngatipinde itono kuti zvakamira sei. Saka uri sei zvako pano?
Tiri nani zvodisa mai? Amenokurisei kumusha uku. Ana sekuru natete namukoma Julius nemhuri yavo. Vanofara chaizvo. Vari kutongonetseka kuti sei usingauye kumusha mazuva ano nayo. Zvevanhu vakomana. Zvitumanzi naamai vanhu ndovangangwa toti hanzi unarora. Naiwe, tumanzi unodzita dzishoma. Ko ini mai vako wakapedzera unifonera rini? Mwedzi wakapera. Mai. Unoziva sei ndisiri kufonera iPhone yemazuva ano? Ina vanhu pacho pandiri kufona. Matangana nenhau dzemukadzi wangu. Nai ndingatadza nei? Iwo chiti kubva zvawaroora, hausisina kana basa neni kana zvako semu. Naamai. Pandisisina basa nemapa ndipapi pacho. Ndezvipora zvandaisimbokuitirai ndiri bhachura zvandisisaite izvozvo. Ko kundionawo ini mai vako. Shuwa ndoita senge munhu asina kubereka here usadaro iwe. Asi iwewo ka nyaya yemukadzi wako iyi ndakakutaurira ukaita nharo iwe. Amai. Kana nawo yemukadzi wangu imva masiyana naye. Ipapa hani mauya panapa. Pama pemuroora wenyu wacho wamukutaura. Kana muda kuti panapa tiwirane tichigarisana namai ka wirana nemuroora wenyu. Inini hapana panjambotora saidhi renyu ka ndichisiya mukadzi wangu. Wati china iwe Samson? Mazvinzwa mai. Onanai nemuroora wenyu. Yeah, these are what we call real life stories. Apa futi apa tisatenda kure futi ndakaitsuro futi ndatoona kuti takumupa 10 out of 10 yatapa futi naisa bumpa first round because ndanyesofara kuti zvinhu izvo zvinoitika munhu like a boy like this angachitaridza kuti achiri bachelor akaita like fall in love with an M1 mother of one. Saka aita fall in love with mvana yake mama wake vainyasotadza kuti havazve approve. Hapana mai vanoda kuti mwana arore mvana. Handisi kudhisa mvana. Guys, handisi kuda mana panogona pane mvana dzinotondifollowa kana dzakasubscribe dzinozobva. Handisi kudhisa mvana but vana mai vanenge vasingada kuti murore mvana. Saka hai real life yaitika. Ndinyasofarira kuti mama wake wanga achinyasotadza disapproval. After disapproval pauya murora mama wake wanga achinyasotadza kuti havasi kuda kunyasotatarisana naye face ende havasi kuda kugezeswa naye maoko. Pane kanga kakuramwira kanga vachiita so. Apa pane realism yanga ichibuda yakawanda ende pauya murora ndo panyasa kuita a tense atmosphere. Tangonyasongoona kuti mama nyararwa muroom. So zvese zvazvangonyarara zvese. Saka regetione futi kuti Nice Boom achahwina futi here rimwe mechi riri kuteverera kana kuti rimwe mechi riri kuteera Nakaitsura achahwina kana kuti Nice Boom achahwina hatisi kuziva. Nakaitsura ari kuhwina, Nice Boom akuhwina. Let's find out. Ngatione zvesvitoda mborwa imwe yaNice Boom. Makomrade, ndiri kubva kurisivha call. Vakaenda vamwe venyu. Kunonzi vamwe venyu vakakurirwa. Pasara vanhu vashoma. Saka ndakutumira imimi kuti mutevere ikoko. Asi kana muchinge matevera ikoko, vese vakafa ikoko munonouya navo. Handiti vanhu vanoita zvokutamba kana tichinge tatuma kuhondo. Chisaladi ngachisare kuno kuofisi. Mazvinzwa? Yes! Mazvinzwa? Yes! Zvezvimutoriro zvisare kuno kuofisi. Munonopera mese. Ndinoda vanhu vakashinga. Muri hondo yandinotemba nayo. Ndikuda kuti guta iro munoriparadza. Murilevhure muye naro kuno. Pane nomubvunzo here? Permission to ask Chief Commander say. Taura! Ini ndichiri murecruit, ndichiri munyawan. Saka ndinoda kubvunza kuti ndiri kuenda here nekuti ndichiri kutya hondo say. Zuda sedapa! Uchitirana chisoja waifunga kuti zvinoguma nepi? Ndo mubairo wacho. Uri chikafu chenyere. Yes, sir. Wazviwa. Next. Permission to speak, sir.
tizwe. Ini ndiri mu relationship se. Saka ndikaenda ikoko ndiwani bhe wangu atsvaga mumwere. He, kuda zvinhu mai mwana. Unototi ipoint yatosumudzira ruoko kutotaura. Kutovhara kumeso. Vane kutobura neputi uko. Next. Permission to speak, sir. Taura solo. Oh, yeah. Sir, ndachida kubvunza kuti inini chef kuti ndizokwanisa kubvura munhu. Handisina kumhapira nhangwira tsitsi dzangu dzakawandisa. So ndachibvunza kuti musango matiri kuenda kwati sombowana kana kabotosto. Timhangwira. Solo. Hakuchadi mutoriro uko. Hakuchadi zokumwira. Panguva yaunodhakwa uchidzadzarika. Vavengi vanokutorera mukana. Wazinzwa here? Sir. Ndapedza newe. Next. Permission to speak, sir. Taura. Sir, ndiri kuona macomrades angu vese vatema. Inini ndindega murungu. Ko mudai makandivenga kudaro naise. Mungaita uchigumbu chakadaro here neni. Kunei mangosarudza ini ndite ndega murungu se. Wakatsakigwanya nebasa. Hauna kuuya woga kuno. Handiwafunga uchaisiwa pachinzvimbo chakakwirira nokuti uri murungu. Mberi kwenyere, mberi kwepfuti. Zvawaitirena uchiva card box. Iwe chifuva chako ndi chava card box. Waziwa? Yes, sir. Senzeni. Ndiwonera kuda vakomana kusekerera vakomana sipereka. Ukata zvokunotamba mberi. Uchakaruka bara. Razorora muchibereko chako. Ini guys are namashoko. Pamusoro pevideo iri, I don't have words. I've ran out of words. Apera mashoko. Like, vanhu vese vaiswa apa vanga vari perfecto. Mona, vanhu vese vaiswa apa vakapinga vanhu. Apa pari fani. Mona, zvinhu rayasota. Uyo murungu achitungwiza futi agona. Varungu. Varungu vataura shona. Haiwa, zviri fani. Haiwa, apa vagona. Cast crew yavo yakapinga. Haiwa, regai ndimbomira vapa maki. Toda mboona futi Nakaitsuro kuti chii chakaitika. Patopedza kuona Nakaitsuro ndofunga ndopatichawana maki kuti tigoona kuti ndeupa akapenga neZaBoom kana Nakaitsuro. Saka ngatichiona rimwe raNakaitsuro. And by the way, did you hear what mom's wasunzwa musha? No. Inga ndabvunza wani zvikanzi kwakanaka. Yeah, apparently wasunzwa musha and I'm thinking about muchangu no pick up mangona makuseni. Cool. Deva ndifonera kai could have gone there this afternoon. I was here. I know. Ndadombozvibvunzawo but I think unongoziva team yacho. Well, I hope it's nothing serious because we have a lot to plan between now and Saturday. I know. I don't think it's that serious. If it was that serious, I'm pretty sure Dairu would tell her something. But considering she didn't, I think what I'll do is we'll go collect her tomorrow morning to her in this hospital. And maybe we can still bring her here so that we can still plan for our weekend. Teacher, I want to about this. You know what? Just go bring her here. We are now Mangwana because this weekend nothing should go wrong. I understand, man. I understand. Take a sip. Take a sip. In the gravy. Come on. There's two more time. Makatorara pasi chaiko. Come right. Hanzi. Ndamuka ndiri nani zvangu nhasi. Aiwa, zviri right mama izvozvo. Ndozvazvinoita zvirwere zvacho zvinomboti dzvenge zvozombokuti pasika 1. But you know what? Let's go to the hospital. Aiwa kani mukanya. Ndakasimba ini. Nditori right. Asi nyaya ndakudanirai. Ndeyekuti tigadzirise musha mwanangu. Musha wene man. I am hoping. Azizvi zvekuda kuenda kuna Nanganga nemapostori posi kana zvizvo tapota. Cut me out mama. You see zvandogara ndichitaura newe. Ona zvawatova manje. Izvozvo watora sachivanhu chedu nekuda kwekamukadzi kako ikakaka. Amai, please. Zvemukadzi wangu ndokumbira kuti mumbosiya. Ina hangu ndangoyazokutora iwo tiende kuchipatara. But iye mukadzi wangu angatoti muuye kumba tikuonerei padhuze. You do know that this weekend is our anniversary, right?
ndo zvamunongodaka izvozvi zvechirungu ha tarisaone zvauri hauna kana mwana 4 years of marriage ende mukufunga kuti zviri kukonzeresa neizvozvo mama mukadzi uyu anokukontrola uri kumba zvona anokukontrola mukadzi wako yeyu ende kana kuri kudyiswa ka aya isana baba wenyu hatina kumbovadyisa zvekudai isu unofunga kuti ana tete vakauya vakaona zvauri izvi vanofara nazvo ha ende hanzi narudo izvozvo anotokubikisa iye ari mumagumbeze zvake apa zuva rinenge rakwidza yeah guys apa ndafarira kakaomunesi kaka nekapu vhidhiyo richitanga after kaomunesi ekapu ubva azosvika kuna mama au mama akunyasotadza kuti havasi kunakirwa nemuroora ya guys apa panonetsa kukombera naisa boom vhidhiyo randapedzera kuisa rari fani rese agona kumendena fani iri futi rarine realism rirese futi saka apa pari kunetsa apa pakunetsa guys ndokumbira kuti iwe uri kuona vhidhiyo rino ndiudze mucomment section zvawakufunga izvezvi kana uchifunga kuti vese vakapenga ndiudze kana uchifunga kuti uyu ndiye akapenga kukunda umwe ndiudzei ndakumirira izvezvi mucomment section. Thank you for watching Hasta TV.